In Cloverdale, houses are being demolished as police uses tear gas to disperse people resisting eviction. Zvipere mushe pane mapicha samuri kuona mavhidhiyo muchiona mapurisa nemotokari dzemapurisa dzamuri kuona anova matengasi nemategas. Muri kuona kuti these guys vari kumashandisa these containers kukanda mategas pamacitizens vachivadzinga kuchionekwa kunzi these guys they are now serious neinhumanity yavo panguva ino yatinoona kuti they decided to disperse people muchando chakadai norwa subscribe all icon on the bell icon. Panapa chimina BBC ambosa mapicha seamuri kuona muchiona vanhu vachiburitsa mafuriji nezvese midziyo yavo mudzimba panguva ino vachitiza maattacks anoitwa nevezRP. Nyange zvichizivikanwa kuti these guys vari kusettle apa the illegal settlers. But the biggest question yauya ichiiswa nevanhu ndeyekuti all along the government yanga iri silent, but panguva ino kuonekwa kunzi kwava kutonhora. The government and the regime panguva ino yava kuda kunyatsa kudzinga vanhu kuti vanyatsa kuona chimoto. Panapa tinoona kuti vanhu vanouya mucomment section vachipinda vachiti why now at the start of winter no humanity, but Sunday these thugs who sit dressed smartly in church, said state of affairs. The poor get poorer still. Mwapinda achibvunza chinde kupi uko. Mwapinda achiti please bystanders in town. Mwamuda achiti that's what they voted for. Mwapinda achiti this is a minor issue. When reality knocks at the door, you act without fear and hesitation. Mwapinda achiti ati war tear gas said. Mwapinda achiti but ZANU-PF why? Mwachika tikuona kuti vanhu vari kushamisika nemabasa eZANU-PF panguva ino. Tiona kuti aiwa yotanga kutananisa macitizens. Chitiko chaonekwa nevanhu kunzi aiwa this regime panguva ino vanhu havatombonyari. On Sunday munovaona vagara muchechi vakapfeka vari smartly dressed but vachiratidza maacts of humanity panguva ino. Mashoko atikuona kuti people they are now tired under the regime yeZANU-PF. Iri kuonekwa kunzi these guys panguva ino vakangana tsitsi nehumankind. Pinda comment section medu muzimafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.